ZANU-PF is threatening Julius Malema, or Julius Malema is threatening ZANU-PF. I don't know who is threatening who, but that's why I'm here. Kusangana zvekare kwataita guys pa Kulian TV. So kana uchangotongosvika panapa iri first time yako ndakachikokumbirisa ugare wa subscriber and panapa sekutaura kwandinozviita ndinoti like this video kuti ZANU-PF iboikane. So zvandava panapa nhasi pane nyaya iri kupisa, takatarisa madates edu tese, tikuti nhasi ndi 8 August. I think tokwanisa kuwirirana tese ipapo. Pane nyaya iri kupisa yakabuda ichitaurwa na Julius Malema, uyo mukomana weopposition weku-South Africa. He is a South African politician. Ndobva abuda achitaura kuti vanhu vemuZimbabwe mimi mayouth ndimi mune problem yekuti munosiya zvinhu zvese zvichiitika, mukanyatsosumuka kuti rise up, munyatsonojamuka zvinhu zviri kuitika izvi zvese zvekuZimbabwe, nyika yenyu inoswera right. And panyaya iripo iyoyo yakataura Malema akabatanidzira nyaya pane zvinhu zviri kupisa iko zvinezvi zvenyaya dzemademonstrations dzese dziri kutaurwa dzichitaura. So vanhu vakabva vatanga kuti so Malema ari kutokurudzira vanhu futi kuti vaende kunoita se kunodemonstrata. Ndo pakatangira nyaya dzese, ndo pakatangira mafilimu ese, pakutanga kunzi Malema ari kuda kuuyawo kuZimbabwe kunojoina mademonstrations because ndo mashoko anga kutofamba. So pakunosvika munzeve dzevanhu ava hazvina kunyatsosvika zviri straight ka1, zvakasvika zvinotenderera zvinhu ari kuda kunouyawo iye wacho achange ari mustreet nemaZimbabweans. Ndo nyaya hombe yakasvika pakunonetsa. So panapa ndiri kuzoona vanhu vakawanda veZANU-PF vari kuita kudurura propaganda mumastreets vachijamukira Julius Malema. Propaganda yatanga yadururwa zvekutorevesa, vachitaura kuti Malema should be reminded that Zimbabwe is a peaceful nation where the people consistently prioritize harmony, is therefore unjustifiable for an opposition leader from another country to attempt to incite violence in Zimbabwe, particularly when he has failed to achieve similar results in his naive South Africa. Ndobva vaenderera mberi propaganda dzazvichingobikwa, saka ndichangota pangwa chinhu chahafura. Pabva vabudikira futi umwe mudhara so anonzi Comrade Pupurai Togarepi away from ZANU-PF achitaurawo mastatements iwayo ari kubikwa, ari kunzi Malema is a sponsored gun by some Zimbabwean politicians. Vakutaura kuti Malema akabhadharwa nemamwe mapoliticians emuZimbabwe kuti ange atange kuita zvese izvi zvaari kuita. Ari kunzi akasponzwa, akapuhwa mari nevanhu nekuti vari kutadza kuzviitira zvinhu zvavo vega. Ndo mashoko ari kutaurwa nemadhara ari kubva nekuZANU-PF. Ndo mashoko avari kubudisa panapa kuti Malema akabhadharwa mari nevanhu vemaopposition kuti ataure zvaari kutaura zvese izvi, kuti ataure zvese, atange kuvhundutsira, atange kuitisa ZANU-PF mudumbu zvaari kuitisa manyoka zvaari kuita izvi, ari kunzi akapuhwa mari. Ndo mashoko avari kutaura. So after vazodzikawo nedzimwe propaganda dzavo dzavangachitaura kuti isusu muZimbabwe peaceful chichi as a democratic nation chichi, isusu hatidi kuti tinge tichiningirina, tinoita ma-elections after 5 years, saka chichi zvaari kuita zvisirizvo. Ndabva ndazotanga kuteerera kuda kutsvaga kuti what about vanhu vedu isusu vacho vemuZimbabwe vazhinjiwo vari kutiwo chii about nyaya yese yabuda, because zvakakosha kuti kazhinji panotaurwa nyaya tibva tanzwa kuti maZimbabweans vacho vari kutiwo chii nenyaya iyoyo, tobva tanyatsobhalansisa zvinhu like zvatogara tichiita panapa. Ari kutaura kuti motozviziva henyu kuti musi wachinotsva muchashaya kwekuenda ka. Alright, tambai makaringanzira. Okay, mwari kuti bra, there is no harmony here, there is intimidators. It is an abuse relationship that exists. You don't misinterpret the quiet for tranquility and harmony. If Zimbabwe is peaceful, harmony, why are the things running around in our streets like there is war? Alright, matenga ndo akutaurwa kana mimi muchiti kune peace nezvese bo kuno say matanks ari mustreets akazara achingomhanya zvanga zvichiitika, zvakaswera zvichiitika musi wa 7 August. Ndo nyaya iri kubvunzwa nemumwe panapa. Rumwe ati umwe ari kubuda ari kuti what peaceful when you kill and jail people for only rejecting ZANU-PF? It's not a crime not to believe in you. No amount of torture, abductions, killing or using the opposition to ban our rallies will make us become ZANU-PF.
hapana pamuchambofamba katiconvinza kuchero imimi marovero masungiro everything zvamunoita kuchikidzira hazvimbofika zvakazotichinja nekurambidza opposition kuita zvainoda hazvitirambidze hazviti force kuti tinzi taavenyu tajoinawo bato renyu. Ndo mamwe mashoko ari kubudawo nemumwe munhu anga arwadzwa nenyaya iyoyo akapindura mwari kuti mukoma kana muchizodawo share yenyu kumbirai zvakanaka ikoko kuZANU. In Zim we are far away from peace. The government is against its own people. Zims are all over the world because back home there is hunger and people get arrested for expressing their views. Malema is telling the truth. Ndo mashoko ari kubuda ari kutaura nemumwe kuti kana imi mazoda kuti mune muchisha because munhu wese anobuda achidefenda ZANU-PF kazhinji kacho normally tichitongoziva kuti ari kutsvaga chihuviri. That's all. Kana asitira kuda kupuwa heri cash anoda kupuwa ma-connections oro ane something zvaanotoita kudhara zviri illegal zvinosungisa saka anenge ada kuzoenda unohwanda neruling party kuitira kuti hapana vamwe zvavanenge vachamuita. And izvo ndakazviwitnessa in Zimbabwe. Ukaona vanhu vaya vanenge vapedzera kungonzi this guy is a drug dealer, is a chinchinchi, the next thing chaunosvika ipapo panoswera pakagara vakomana vanenge vakapfeka ma-t-shirt vachizviita vanhu venhingirisa. Saka iyo kuti usvike ipapo unotonzi aiwa vari kutikanganisa kudiscassa zvinhu zvedu about chinchi iro rinenge ritori bhesi renhingirisa. Saka apa achazotambirwa because vanenge vakatopfeka that regalia. Ndo rimwe skillful randakaona rinoitika paZimbabwe. Umwe ari kuti which democratic elections when you unleash fuzz onto the voting masses, when you appoint ZANU-PF deployees at the electoral commission, when you announce the losers as the winners and there is no tabulation and you don't dish out a voters roll sham election, you call it democratic. Mumwe ari kutaura nyaya situation the way yakazoranwa ikazonikina ma-elections edu. You know, ipapo it's fair. Pamwe pacho ndizvozvo nyika ichizonzi munhu adyiwo bvanzi ndichahwina momati it's a democratic country. How? Because of iye haana kana ningirikini munongoziva kuti kwese haana kwanoti kwekutizira takabata takasosa kwese and next thing momati it's a democratic country to them ivo because ndo vari kuienjoy but not to everyone because vanhu saka that's why Malema ari kutaura kuti mayouth enyika musadhererwa nevanhu ava because imimi hamungamiswe kakuita zvamunoita nana madhala. Umwe ari kubudawo ari kuti a peaceful country, what is the armored vehicle doing in the street if there is peace? ZANU is at war with the people of Zimbabwe. Idi Mnangagwa is in panic mode, afraid of those who claims voted him. People are being abducted and tortured by the evil regime. Yeah. Nyaya yezvimota zviye zvakatendera mustreet ndo imwe yakabata vanhu vakawanda. Vanhu vachingoramba vachingocomplaina. You know, zvinhu zvakadaro zvinokonzeresa kuti munyika munomu vanhu varambe vane nhingirikini, you know, vane mapundu mumwoyo asingapore. Like I always say kuti Zimbabwe ine matongero yakatoitwa nebato iro riri rekutoti vanhu vanotomboda kuti vatange kugara pasi nematherapist votomborapwa zvibundu mumwoyo because mwoyo yavo vanhu ine zvakaitwa zvekutotika panotoda kutomborubatsiro chaicho matherapist because introda therapy vanhu vakatoningira nawo pakuonekwa futi manhingirikini ari mumastreet. That's why urikuona kuti vanhu vari kuzo depression yakangowandisa senyika. So but hey imi maZimbabwe muri kuataka nyika yenyu, hey muri kudai. So it's not like that. MaZimbabweans avaatake nyika yavo, but maZimbabweans vanenge vachitotry kuataka vanhu, vanenge vachitry kurwisana nevanhu vari kuvakanganisa kurarama zvavanoda ivo munyika yavo. That's it. Kana kuti vari kunetsana nevanhu vari kuvanhingina because ivo zvakafanana newewo uri pamba pako potanga kuti kana kuti toti mune you have my cousins or something or my brothers amusi kuwirirana obva watanga kuzofumurawo zvaari kuita. Aiwa no but ari kundidai obva wanzi aiwa wai uri kufumura imba yenyu zvinoitika pamba penyu. It's not like kufumura imba yenyu kana kuti it's not like kuvenga imba yenyu but uri kutaura zvinhu zvauri kuitwa zvauri kusangana nazvo. Ndo situation iripo kumaZimbabwe ese. Now ndikusangana nemumwe ari kuti there is no peace in Zimbabwe. Iwe chimbomira kuti jairira shamwari. Okay, umwe kuti Malema is a lame rebel, Rosa and pathetic practitioner of political violence who always straying into matters well beyond his enlightenment. No wonder he has flattered to deceive on the SA election seekers. He has been
to the vile motor mouth and charlatan that he is. Okay, arikutaurawo maziro ake, maonero anoita Julius Malema atina kushata. Inoziva kuti munhu when munhu akaona munhu ane zvaanofunga, iwo for example kwatoona mumwe munhu achiuya achibhoka, especially unoziva uri wasingazive, ngatingoti masangana face to face, ngoti wasangana nemunhu une zvinhu zvinotanga kupinda mupfungwa dzako, so ndo maopinions iwayo, saka hazvina kushata zvinhu zvine zvichionekwa nevanhu. Mwari kuti stop singing for supper. Mwari kuti if things first stop sending Shona pregnant women and to go give birth in South Africa, nyaya iyoyo ikutonetsa yekunzi vanhu vari kuzoenda vachinozvarira South Africa, because wana nyaya inoitika muno muZimbabwe. Ndingirikini mafira anga kuti vanhu muzvipatara aya hasisiri nomo yekuti ungandipa 1 year kunzi pafa vakadzi 2500 vachizvara. No, maternity theater kana yadaro manje yato zvatodhakwa manje, kana zvadaro zvichaningirwa. And for your own information, that maternity theater is not that expensive kuti nganzi inochikisa kwaka, it's 27,000. And mari iyoyo according kana kuti kana kuweka zvinhu nemari inenzi nehurumende ine vanogona kungovaka kana 10 maternity theater akarongeka zvikatofamba, but I don't know kuti why zviri kuzodai so zvikaba zviri. That's why now izvozvo vakuda kucomplain kuti yes South Africa yazodai Malema uri kuzodaira nyaya dzisipo chinchichi, yet ivo vana vavo munomu vari kuswera vachisiwa vachitambura kudai. So zuro ndizuro ndakaona uyu home affairs angambori home affairs minister health minister Aaron Motsoaledi achitaura kuti these people zvavari kutiitira zvisiri pakuti vari kungovhara maziso pakaita maproblems. So kuti unzwa kuti kwanaka kwaita problem kuti munhu arwara vanongovhara maziso vachingozva kuti bhodha rakavhurika vanhu kukrosa vachienda. Zvakanzi zvakafanana nekuti iwewe unoti vana vako iwewe amba mako hamuna chikafu, unongovasiya lunch, unongovasiya uchingozva kuti ungovhura madhoo zoti vatinodya ku next door. Ndopanzi hazvisi right. It's better kuti iwe uri mubereki utaure nemunhu ku next door kana baba ku next door kuti kumba kwangu handina hupfu, so that vanhu vokubatsira mumba mako moita hupfu wobikira vana vako mumba mako, so that uko kunoramba kwakabalanza kwako kuramba kwakabalanza unenge wabatsirika ka1 kwete kuzotanga kubudisa vanhu budget, because vana vavo vanozosaroka vachita havana kuguta oka every day, kana kuti vana vavo vanopedzera kuti isa tichatogute maakutoningirikina maakutoramba muchingoningina tichingoa tichingobatsirwa kudya, because tinenge tichiona kunge zvedu tikudya tichisiya kana kuti tikudya tichiguta hatizokwanisa futi kuti tidye vamwe vakatarisa. Ndiwo nyaya iripo yeku-South Africa inoningina. Saka ndo pari kunzi kana musati matanga kuda kushaudhana nana Malema kuti zvari kuita zvakadhakwa, tangai mamisa that system yekupota muchienda ku next door, kana kusiya vana vachienda ku next door kunodya ikoko. Mumwe ari kuti first stop sending Shona pregnant women to iyo nyaya ingoramba ichitodzikiswa navanhu vakawanda. Mumwe ari kuti ways namatekwe kweza. Mumwe ari kuti peaceful nation and a dictator corrupt thief with his fellow goons. Okay, mumwe ari kuti chokwadi chinorwadza, sure siyai avhure vana pfungwa vawane rusununguko kubva kuZANU-PF. Chokwadi chagara chinorwadza, unenge watobatwa kapanyama neti kunzi hayo unomboziva here kuti iwewe like zvaita Tsvangirai Madhiyasi kuti aingoti iwe unoziva here kuti iwe ukatovhota iwe gaba rindobva, ende unoziva here kuti iwewe ndione simba rekuti isedza anogara apo paofisi kana kuti anobva vanhu vatanga kutovhurika brain utoti inai chokwadi inai ndiwo zvinenge zvaitwa naMalema. Umwe ari kuti pamunenge muchitaura kutsvaga paya munokanganwa Hammond, the rate at which people are reportedly being arrested because of a male SADC summit is worrying. Preach Hammond at all times. Never forget that one day you will be at your own receiving end. Kure kare agarari kare ndo mashoko ari kubudawo nemumwe ari muZimbabwe ari kukomenda onyaya mwari kuti so if Zimbabwe is a peaceful nation, according to you, what is this ZANU-PF military vehicles gallivanting around capital seat for, right? Mukona nyaya mota yenge yatonedza iri kungorwadza makawanda. Vamwana vanhu vane mapundu mumwoyo, so unenge wakudzimbirwa, saka unenge wakutorwadza kuti handeipi iri kuitwa. Mwari kuti first address the problem of Zimbos who are economic refugee in SA, then Malema will keep quiet by mismanaging the country. Your party is providing fodder for Malema to intervene in Zimbabwe. Wake up, Maruti. Get out of here. Why are they all? If your Zimbabwe is peaceful nation that prioritize among Mwaruto Tauranya, South African Arudaya, are you mad? Zimbabwe peaceful? What is it that all right?
Zimbabwe isn't a peaceful nation. You are busy torturing our people, arresting them, punishing them, and then where is peace? We are not scared of your crooked leaders. Kuti Zimbabwe is a peaceful iri kurambwa nemazimbabweans vakawanda vari kuzviramba kozi zvimwe zvacho tikataura tirisu panapa munongonzi iwo wakuvenga nyika yako manje iwo zvokuti iwo why are you against your country why is a peaceful country zvairi iri nyika isati tisatotanga kutaura zvemaleaders but maleaders varimo ndo vari kukanganisa peace vari kushayisa vanhu peace. That's Zimbabwe for you. Iyo pachayo it's a peaceful country weather right zvinhu zvese raiwa weather zvamwari zvakasikwa namwari zvemuzimbabwe zuva parinobuda ritobuda zveright unotodzirwa zvakanaka naro kana kuchitonhorera kana kuamaneruo weather yacho irimo yakanaka is peaceful zvakadaro iri right but vanhu vacho vanenge vari pamigirigini vari kuitonga ndo vari kuzoshayisa vamwewo vanhu vemuzimbabwe imomo mufaro. That's Zimbabwe, ndo situation yeZimbabwe. Mwari kuti you are a fool. There is no justice in Zimbabwe. Courts, we are making we are marching and willing doing violence this time. Mnangagwa you go no elected his family and friends in Zimbabwe corruption elected him. Okay, mwari kuti peaceful in your dreams. You are abducting us, torturing us and arresting us for no crimes. You are a criminal and witch. You live on nightmares. Satan yomunhu vanhu vakatsamwa kumana mwari kuti there's no peace in Zimbabwe manje chichabvondoka. Mwari kuti which peace are you talking about when people are being tortured every day? Mwari kuti why are you always fighting with foreigners? Mwari kuti do you even know what peace is? Devil sadaro okay ndo nyaya iri kuitika guys. So vatry kufambisa this propaganda yekuti Malema anofana kumiswa zvari kuita izvo zvanofana kumira iye akatadza kuzodai akatadza kuachieva 1 2 3 4 5 things zvavanga vachiunderline ndo vakazoti but Zimbabwe it's a peaceful country. Ndo vatanga kunetsa nyaya maZimbabweans vachitaura kuti Zimbabwe haisi a peaceful country. Ndo imwe nyaya futi yatobva kutsanangura kuti Zimbabwe pachayo zvamwari inofamba zuva rinobuda zvakanaka mvura inongonaya kana yanguva yekunaya kana ichidawo kunaya ipapo zviri bho zvamwari zvakaarrangewa namwari kudhara zvinongoita zvakadaro but izvi zvevanhu izvi manje zvanenge vakuzviti tisu turisa mutemo tisu tutonga ipapo zvichokwadi pane basa. Ndo nyaya iri kuitika muri yeZimbabwe. Ndo nyaya yaJulius Malema kwayatangira nekwayava iko zvinezvi. Ameno I don't know muri Zimbabwe kuti imimi munoiona sei nyaya iyi guys. Tell me what you think in the comment section. Then ndakamirira tichikomenta tichiona tichinzwawo kuti imimi muri kufungawo sei panyaya idzo dziri kuitika. Kana uchangotonga kusvika pana iri first time yako panonzi paKulian TV. Aiwa ndakachikukumbiritsa kuti usubscribe kuti tigare taona kuti uchajambwe nenyaya dzimwe dzine dzichiitika dzatete chingoya nadzo dzakasiyana siyana panapa every day.